ndazati pakambobuda rume kuti vanhu vanga kuti amufunge kuti vasikana vakurara nahati here mumba imomo muhando umwe. Ndironzwa kufara kuti we are entering for the first time. Chimboratidzwa panzvimbo kuti pakamera sei. Aizgomo apa pakuhemwa hemachi. Alright, okay. Alright. Kudongoro kwenda kujabuna. Kuno kwakanaka nditi? Pakapenga. Mabvira. Mawana. Living with disabilities, the three siblings endured years of hardship, struggling to find a decent meal, access clean water, use proper ablution facilities, and receive the health care they desperately needed. Even the simplest tasks, such as preparing a meal for themselves, became an enormous challenge. They had no decent accommodation all their lives and lived a life defined by uncertainty, vulnerability, and neglect. But then, their story began to change. An encounter with SlyMedia TV brought their plight to the attention of new destiny helpers who stepped forward to offer hope and support from various walks of life. Their journey eventually led them to Sheltering Arms Community Care Support Home, where they have been welcomed into a safe and decent environment, receiving accommodation, regular care, and the dignity they had been denied for so many years. This is not just a story about disability, it is a story about resilience, compassion, humanity, and the power of people who choose to make a difference, like what the President of the Republic of Zimbabwe, Dr. Emmerson Mnangagwa, says, leaving no one and no place behind. From the difficult days in Tafara to a new chapter of hope, SlyMedia TV walks alongside Abigail, Atimo, and Sarudzai Mushavati as they went to Sheltering Arms Community Care Residence based in Falcon Park, where they were going to visit and see the offer which they had been given for an accommodation. SlyMedia TV, we accompanied them to go and see the place for the first time to see if they would like it. We will start with Abigail, asking her what she was expecting before entering the house. Tauya kuno ku Falcon kuduze nekumadokero ya ndironzwa kufara kuti we are entering for the first time. Chimboratidzwa panzvimbo kuti pakamera sei. Following the generous offer from Sheltering Arms Community Care Support Home, SlyMedia TV accompanied Atimo and Sarudzai to Falcon Park to see their new home for the first time. This visit marked the beginning of a new chapter in their lives. Even before they moved in, preparations were already underway. Renovations were being carried out at the entrance and in the bathroom, with a special attention being given to making the facility accessible and suitable for wheelchair users. For the three siblings, this was more than just a renovation project. It was the transformation of a space into a home where they could live with dignity, safety, and the care they had long deserved. As SlyMedia TV, we witnessed the changes taking place. There was a growing sense that after years of hardship, a brighter future was finally within reach. Ndakaiona mumwe, that was 2023 pandakatanga kusangana nevana vauyiwa kuinterdee nekuti ndinolido interdee, so vakauyawo vachitsvaka kunamata umwari Mwari ndobva vashomerana neni kuda kwenyaya iyi. Saka ndiri kunzwa kuda kutenda Mwari nekuti it's not by power, not by might, but by the Spirit of the living God. It
can be only God, not anyone else. Ndo zvandingapupura ndichitaura kuti Mwari ndewechokwadi vari venhema. Mwari vakashumira vakati kuvana ava taona pauya vachakubatsirai muchaona rubatsiro rwekutanga kupiwa pekugara uyezve muchaitirwa mabasa makuru. Pekugara ipapo pachange pakanaka pakasiyana nepamuri kugara zvikanzi hakusi kumbori kulocation asi kuchange kuri kwakanaka kunogara vanhu vane mari kumadheudheu. Mwari vakashumira vakati muchange mune vanokubatsirai basa, hamuchaiti moga, muchaiti vanokuwachirai, vanokubikirai, vachakutyairirai zvekare. Mwari vakashumira zvose. Saka ndiri kutenda Mwari kuti zvakataurwa naMwari today takagara kudai titori mumba imomo, it is manifested. Zvichiratidza kuti Mwari ndewechokwadi, Mwari havari venhema. Handina kana remuromo, ndiri kufara zvisingaiti kuti Mwari vaita havo nekuwanisa vana iva pekugara pakasunungwa pekuti chero tiri kwatiriwo unorara dzinouya nekuti zvazvakaoma kupusha wheelchair kupinda mumba washeni kuita sei zvese zvazvakangooma. Saka ai nzvimbo inoita itendere nzvimbo yakanaka yekuti anenge achingokunguruka achienda. Aiwa ainyasha dzedenga kuti Mwari varambe vachiropafadza kudarika ipapo. Chandanyanyofarira hangu ndaona kuti environment yekunoku aiwa yakanakisa. Kuno kuchirungu chaiko, kuchirungu chaiko kwakanyanyisa kumafura mhepo kwekuti havana kana chinombova disturba, vanenge vachigarawo zvakasununguka. Zvakanaka. Amen. Nandine dambudziko nomukomana chaiye ati kuti pekurara chaipo haiko zvine zvaaseshu manje nekuti akurorope pakega. Tinotenda adai Mwari aramba achingodaro achipindira zvaatiitirawo izvozvi zvese tinoziva kuna Mwari. Varidzo nzvimbo ino tiri kuvashuvira kuti Mwari ndavakomborere, Mwari ndavawedzeri vari kudi zvavari kuita izvozvi varamba vachidi vachivawedzera. Nemiwo ndoda kutodi kutosvira kuti pamwe ungangotibatsirawo sekundangosara noruoko rumwe chete. Handina kazokuchira dii ndichabata handino zvidi pamwe vachangodi vachandipinzawo mugrupu iroro kuzondichengetawo kana kuti vachindibatsirawo handizivi. Izvi zvese tinozvitenda. aiwa mwana asingachemi anofira mubereko. Naitambasa aiwa tinotenda ende zveshuwa haarwadzi ndikati Mwari vazadzikisa chiprofita ende taakuenda to our rightful destiny. Amen. Saka arwadziwa ndikati chido changu chaiva chekuti ndichiregedza kukushungurudza nyemvura ende zveshuwa anondicherera. Ndinonzwa kuti maimbotakura futi mugomo imimi muchienda kukiu kubhoro. Taimboenda but zvanga zvakaoma. Tichimukira kana 4 AM kunobata mutsetse tsvaga mvura tichitsvaga mvura and inongobvurwa once makuseni obva vavhara. Saka taitomukira 4 AM wotagowa kwanofamba mota mwangu handi ine ndichirega ndigare pamuraini iwe chimboita zvekumba uchita basa uchitsvaira ini ndomira pamuraini kana mvura yavhurwa iwe uchichera wotakurawo mabhaketi. Saka kari ka life cash kunegotiata kuwardrobe wakuonawo sei? Ndaiona ndavhura but mahendro ari mudenga manje. Aiwa anodzikiswa nemakapenda zvinozogadziriswa kuti ave palevhu yani. Anenge andigonera ndava handidi kuti 9 hauswa zvese izvi zvasina kudayika zviri kumodifaiwa suta imini. aiwa zvakatangwa kubva nezuro waona kuti imimi maakuuya kuno ndobva vatanga kana padhowa pa pasina ramp yatoisirwa imimi kunoku vatowondomora kugadzirira imimi. Makakosha aiwa takakosha panchiexpecta kuti muchati ono asi chiinemiwe ini hakuna ndakurarama life inorwadza munhu wese anoda easy life. Kuna vari kuushaya mukana asi susu tawanirwa nyasha. Saka hatingarambe this opportunity. Hauna mari yaukubvisa chokwadi chokwadi ndo chishiro changu. I want to become a makeup artist. Ndo chishiro changu. Kuna munhu akanditengera makeup bag but haina zvakakwana. Saka chishiro changu chenge chinyatsoenda kuchikoro chacho
ndoda kuisa makeup macelebrities vese maactors vese ndoda kuvaisa makeup saka handisi kuda kugomera muzera nekuti tandoziva imi zvishoma zvikuda kuti zvivandudzwe top up aiwa pakanaka. Yeah, this is nice. Right. This is wonderful. Sure. Ndokona mjedu wena majangani begi wangu. Tachinetsa na motikari. Vakuti Mukoma Sly toenda kutown tonotenga masuitcase. Ikurongedzera hembe ndikati zvine basa reko zvemasuitcase mongoisa muchangani bag. Zvikanzi iwe. Taituseka zvino. Aiwa ibude. Changani bag ibude. Gangster rovana kuonekera. Gangster kwete uronze kusunganidza. Mana. Kutongori kuenda kujabuna. Kuno kwakanaka nditi? Pakapenga. Mabvira. Mawana. Nema wardrobe acho na. Andaba kudaurira baba. Aiwa zvachangana aizoita. Aizoita. Saka andinoona kunoona kwenyu anditi. Ava mukwende mamle mukwende. Ndande neraza vandakazogerwa pandakasungwa. Vanhu vacho mhepo dzacho. Mhuri yacho vanotonakidza. Having fallen in love with the place and the new possibilities that lay ahead, Abigail Atmo and Sarudzai returned home filled with excitement. For the first time in many years, they had something to look forward to. They began preparing to pack their belongings and leave behind the only home and community they have known for so long a time. It was an emotional moment as they prepared to say goodbye to Tafara, the community that had witnessed their struggles, shared in their difficult moments, and walked alongside them through the years. Among those they would leave behind was their father, who had been part of their journey and their lives through the many challenges they had faced together, because their mother went to be with the Lord some years ago. As the day of their departure drew closer, there were mixed emotions. There was sadness in saying goodbye, but also excitement and hope for the new life that awaited them at Falcon Park. For Abigail Atmo and Sarudzai, this was not simply a move from one place to another. It was the beginning of a new chapter, a chance to leave behind years of hardship and embrace a future filled with care, dignity, and hope at Sheltering Arms Community Care in Falcon Park. Continue to follow our pages and like as we will bring you a review after they have settled in a SlyMedia TV. We are going to be part of them moving into the new home. Stay tuned. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives.